nyadzisa mani. Chii chezvo. Chabasa ruku. Zvandiri kupuwa maripotsi acho. Iwe senzeni. Zvanga uchiita kunge uri munhu. Maprank mani sekuru. Maprank. Prank dzinoitwa kuma TikTok amudzizivi nekuma YouTube. Saka ndo zvanoswera uchiita zvemaprank kana wagutisa mazai. Kupedza crate yemazai. Unoziva kuti ndinogona kukurova iwe. Woda kundinyadzisa panapa, ndava nemakore mangani ndiri panapa. Ko chingwa wakadzire chingwa. Chese lofu yese. Mama wanga akangonditi zvose zvanoda unozvamba muno. Vakati udle upedze. Ropu 1 pazuva. Mzukuru. Unondinyadzisire kudero. Iwe ndichakuponda iwe. Ndokuponda wedenga. Namai vangu vari muguva ndokuponda iwe. Zvauti nditira chazvazvi. Unoti tinoenda sei kumusha? Kuna namai gamu kuti tinoda mari yebhazi. 2 weeks dzati unenge wapedza zvingwa zvingani nemarofu mangani nemazai ese kuti mukadzi uri broira risingamiri kudya. Uchandikanganisira iwe. Unoda kuti ndinzi ndiri muroi ndakurova iwe ukafa. Handidi zvinhu zvakadai so ini.